vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndauya pano ende ndiri kutsvakawo rubatsiro and my-advices about my relationship. Inini mukoma kuti ndinge ndichizopinda mu-second marriage zvakatanga sekudai so: inini ndainge ndichichita on my husband, uyo murume wandava kugara naye, iyewo ainge achichita on his wife. Zvakaitika kuti tinge tichizosangana, wangu murume mukoma aindibatawo nedzimwe nzira dzainge dzisingandifadzi. Iye aitongozviudza kuti as long as andipa bonde, that is all. Mari ndainge ndisingapiwi. Aishanda, aitovaoneka basa kake kainge kakanaka, but still yake mari yaingoperera muhomwe mukoma. Aingoti kana kabhadhara rent zvinenge zvatovharana. Saka ndaizoti paya pandinenge ndatengesawo zvandatengesa, ndobva ndazowanawo kamari, ndobva ndamhanya, ndobva ndanotenga chitsapo chehupfu, tumafuta. Tairarama nemachunks kana kuti mavheji. Aiti kana achinzi atenga nyama anenge akutengerai mabhonzo enguruve. Saka zvinhu zvekuti zvakaramba zvichingondirwadza kuzonosvikawo ndazotsvetswa nemurume uyu wandigere naye. Saka munongoziva mukadzi kana usina kujaira kupiwa mari. Saka ndakapindawo mumereji yangu ndichiriwo musikana ainge angoriwo chiutsi pasina zvandaiziva. Saka ndaingorobhewawo nezvimari zvishoma. Kuzonosvika ndichizonopindawo mumereji ndaingozviudza kuti kana ndikapiwawo tumasenzi itwotwo tunenge twakatondikwanira. Zvino ndakazoti ndasangana nemurume uyu wandava kugara naye, akabva atanga kundipa mazimari mukoma. Ndichinzi iyi mari iyi ndiye kuti unge uchienda kunozvirukisa musoro, iyi mari iyi ndiye kuti unge uchienda kunozvitengerawo mapendi. Pekutangawo upenyu, this was like the first time in my life kupiwawo mari ndichinzi iyi mari iyi enda unozvitengerawo zvipfeko zvako zvemukati. Wangu murume ainge asingatombozivi kuti ndinopfeka saizi ani, uye aiti kana akandiona ndinawo mapendi awa manyowani aisambobvunza kuti saka mari yacho waiwana kupi. Kunyangwe mumba mamakatanga kurakidza kuti ndainge ndava kuwanawo zvimari from somewhere else, you never asked me. Munhu aitoshinga kutoti akasvika pamba ndichibika beef over atoti smelling nice, over atoti today we are going to enjoy, but achienjoya mari yandinenge ndapiwa nechikomba. Saka inini ndakabva ndatoita sekunge ndainge ndapiwa go ahead yekuti ndikuramba ndichingoita izvi zvezvikomba. Kuzonosvika ndichiona kuti ndainge ndashata, ndainge ndabatira pamuviri, ende ndakabva ndangoziva kuti pamuviri apa pandainge ndabatira painge pasiri pamuviri pemurume wangu, painge pari pemurume uyu wandiri kugara naye. Ndakabva ndaudza chikomba kuti ndo zvainge zviri kumba kwangu, inini ndainge ndava nepamuviri. Saka ndainge ndichida decision yake kuti ndoita sei, ndobvisa nhumbu here kana kuti ndopomedzera murume wangu nhumbu isiri yake. Iye akabva ati ndafunga kukuroora, nekuda kwekuti kumba kwakewo machallenges ainge achisangana nawo ainge akati kurei, achiti semaonero angu I can see kuti imba yangu yatoparara, there is no way yekuti inini nemukadzi wangu tinokwanisa kugadzirisana. Akabva anditi ndaisingonzwa vanhu vachiti kana ukaona vanhu vakazvara vose vana vakamboenda paseparation, varipo paseparation kudaro vanotanga kusuwana, vobva vafunga kuti kusuwana uko kwavanenge vachiita rudo, but rinenge risiri rudo, inenge ingori nhau yekuti vanhu vangosuwa kuita bonde vose. Saka pavanongopedza kunoita bonde kudai, maproblems aya awo anenge akakonzeresa kuti vange vachienda paseparation ndiwo zvekare maproblems avanozongowana akavamirira. Saka iye ainge ava kuti kubva zvandakanotora mukadzi wangu after a long separation, because vakaseparata for 2 years, umwe agere kwake umwe agere kwake. That is how long I had been in a relationship with him. Inini ndainge ndingori pamurume, iyewo nemukadzi wake vainge vasingazivikanwi kuti vakarambana kana kuti havasati varambana. Akanotora mukadzi wake akabva anditi but ndiri kuona kuti zvataingonetsana nazvo, tichingonetserana nazvo ndo zvekare zvatava kutanga kunetsana nazvo. Saka I can say kuti maybe Mwari havana kutisika kuti tinge tichizovaka tose musha uyu. Ndokubva azorambana nemukadzi wake. Akati achinorambana nemukadzi wake ndokubva andipa pressure. Inini I didn't need any pressure at all, because
because marriage yainge yatondirwadza. Ndokuzopinda kwandakazoita musecond marriage. Mari ndinopiwa mukoma, kana dziri nhau dzemari, mari ndinopiwa extra money yekutoti vabereki vangu vanotokwanisawo kutodya vachiguta. But chisingazivikanwi nevabereki vangu ndechekuti mari iyi yandinopiwa but inouya nekamubhadharo mukoma, inouya yakabereka mamwe mashoko ekuti anondidzimba moyo. Mukoma murume akangotanga kungondiudza mamwe mashoko ari very toxic ekuti for the first time in my life after I had enjoyed my second marriage, munhu akabva anditi munhu wekuti unenge wakamutora pamurume wake anonetsa. Mukoma ndakapererwa, ndakamutarisa ndikati ndiwe here wava kundiudza zvinhu izvi? Akabva anditi ndingaziva sei zvimwe kuda kuchita kwawakaita murume wako uchichita neni, maybe uchandichitawo. This was after munhu abuda. Saka akangoti abuda kudai, foni yakabva yatorwa nemwana ndokubva yazokandwa mubhaketi ndichiwacha. Saka handina kuiona kuti foni yainge yakandwa mumvura. Apa by the time yandakazoiona foni yainge yatofa, kutozama kuiisa muraisi. Apa ndaingova nefoni 1. Iyewo haana kumbopindwawo nepfungwa dzekuti ange achifonerawo muvakidzani, any of our neighbors, kuti angonzwawo kuti chii chainge chaitika. Ininiwo ndichirwidzana nefoni, munhu kwava kutodhiraivha achibva kutauni akatsamwa. Mukoma munhu akasvika pamba akabitirirwa achingonoburuka motikari ichitofamba. Ndikati naimi zvamuchanditsikira mwana paya, ndichitoseka. Wanikwe munhu ari kundiignore achipinda mumba. Ndakamutevera apa munhu atondinyadzisa pavanhu paya. Ndikati ko kwakanaka here? Munhu ndopa akabva angondigama nemashoko iwayo, akabata musoro wake akanditi I regret. Ndikati ko munogoregreta chii? Akabva ati I regret nekuda kwekuti kana ukagara watora mukadzi wemunhu pamunhu wake, munhu iyeye anozongokuchita sekuchita kwaainge achingoita murume wake. Mashoko awa mukoma ari kuramba kubuda muhana mangu. Ndauyawo pano nenyaya yangu, handiziviwo kuti mungaitonga sei. Honestly inini handichazivi zvekufunga. Ndoramba ndiri murudo here kana kuti ndongorarama zvangu ndichingoziva kuti kunyange ndikanzi nhasi buda mumba mangu handisisina basa newe, ndinongozviudza kuti munhu haachandidi. Zvaizvezvi murume ndiri kumuda nemwoyo wangu wose, but ndotanga kumuburitsa mumwoyo mangu here ndichingogadzirira zuva iro raachazondiudza kuti handichakudi nekuti ndakakubvisa pamurume wako. Ndinotya kuti unokwanisa kuzondichita semachitiro awakaita murume wako. Please ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo ndoita sei nesituation iyi yandakatarisana nayo. Mashoko ekuti anondirwadza, kana kuinewo vanombosangana nawo mashoko awa, ndibatsireiwo mucomment section kuti do you ignore mashoko akadaro uchitukwa nemurume, kana kuti unomuconfronta, uye kana uchimuconfronta murume unomuconfronta uchiti kudii? I know kuti zvatakaita takakanganisa kuchita on our partners, but at that time mukoma, kana kwakuri kunzi vedare renyu vaikwanisa kumbodzokera kumashure vakaona upenyu hwandairarama panguva iyoyo, vaikwanisa kundinzwira tsitsi. Ndairarwa mukoma usiku hwose ndisina chandinenge ndatya, uchinzi tamba pambedha, uchinzi ndiitire, uchinzi nditambisire chiuno chako. Apa uchinzwa kuti waziya nenzara. Kana ukasatambisa chiuno obva watanga kutukwa nemurume. Apa munhu anenge auya akadhakwa achikudza kuti ndiri kubva kugochi. Ndo upenyu hwandairarama kuzonosvika ndichizonochita murume. Now I feel as if chatongovawo chituko, because wacho wandainge ndichichita naye anoti haakwanise kundivimba nekuti akandibvisa pamurume wangu. Ndinokumbirawo rubatsiro rwenyu vanhu vaMwari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukomanachi? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 31 ekuberekwa, ndigerewo pamurume, but ndizvo zvizvi zvemujoni. Kumba hatina kana kumbogara takadzokera kubva zvandakauya kunoku kujoni, handisati ndakambowanawo mukana
wekuti ndinge ndichidzokera kumusha. Ndakauya munomu mugore ra2015 ndichizotanga kugara nemufesi wangu uyo wandiri kugara naye. Zvinhu zvacho hazvisi kutambanuka mukoma, tinoita sekunge takasungirirwa panzvimbo 1. Saka dambudziko riripo nderekuti kubva ipapo patakatanga kugara tose, ndikangoti 2015 ndo patakanyanya kutanga kugara tose, ndaifungidzirawo kuti maybe ndichabatira pamuviri, but since that year until now nhumbu ndikutoona kutoti yaramba kubata. Saka ndine mamwe masecrets angu andiinawo aasingazivi uyu murume wangu. Ndiri kumba pandainge ndiri form 3 mukoma, ndakabva ndazomitiswawo nevamwe baba, but baba ava vainge vaine mhuri yavo apa, vainge vari mukuru zvekare wekuchechi mukoma. Vakabva vanditi inini hazviite kuti vanhu vazoziva kuti iwewe une nhumbu yangu, saka ndava kukupa mari. Vakabva vandipa mari vachinditi mari iyi ndoda kuti utenge mombe nayo, but usazoudza kana ani zvake. Ndokubva vazonditora vakaenda neni kune vamwe gogo. Ndakatomboramba ndikati mama vakanditi isusu hatiende kun'anga. Vakabva vanditi handei, ngatingoendai just for now, then after that tobva tazokumbira Mwari ruregerero. Titori mumotikari mavo baba ava vakatombotanga vati ngatinamatei. Ndokubva tanamata. After that tikapinda mumba mavo gogo vaya vakabva vazondipa mishonga yekuti ndinge ndichinwa. Then takati tapiwa mishonga iya patakadzokera mumotikari, vakabva vazoti ngatinamatei tichikumbira Mwari ruregerero. Vakati after that tichange tichizotsanya tichikumbira Mwari ruregerero nekuda kweizvo zvatainge taita. Saka mishonga iyi ndakazoinwa ndirimo mumotikari mavo baba ava, ndikabva ndatanga kunzwa dzungu. Ndokubva vafonerana nagogo vaya vakanzi vasandidzosera kumba kwedu. Takabva tazoenda tikanorara kulodge. Semusikana ainge ava kuzivikanwa kuti ndaiva nemusikanzwa, vabereki vangu on that night havana kumbonditsvaga. Saka ndakazoenda up ndava kugara popalodge paya for 4 days. Baba ava vaingoya vachindidongorera kuzosvika ndichizonorecover. Ndokubva ndazodzokera kumba ndiine mari yangu iyo yandainge ndiinayo. Saka mari iyi nenzara yainge iri pamba ndo yandakazoshandisa mukomanashi mari iyoyoyo. But I think kuti kubvisa kwandakaita nhumbu, I think kuti ndakazvikuvadza chibereko changu, because dumbu rangu manje iro harina kuzodzoka kuti ringe richidzokera panzvimbo. Nditori nedumbu mukoma rakatoita hombe zvekuti kana ukanditarisa ndiri nechekure unokwanisa kutofungidzira kuti maybe ndine nhumbu iri kana kuma4 kana kuti 5 months, but handina kana nhumbu zvachose, zvekutoti vatete hanzvadzi yemurume wangu patakavatora vachiuya kunoku kuSouth Africa vakatoti Muroora, ko zvautori nepamuviri nhaiwe waimakati nyepera kuti nhumbu haisati yavapo. But ndakanyara mukoma ndikashaya kuti ndovakudza kuti kudii. Saka dumbu rangu mukoma kubva ipapo rinongoramba ringori the same, rakaramba kudzikira. Ndakatombozama kusunga mabelt ndichitombozama kuti zvimwe kuda rinokwanisa kudzikira kana kunwa mapiritsi aya ekuredusa dumbu, but iro haridzikiri. Handizivi kuti condition iyi inokonzereswa nei. So murume wangu iye anoratidza kuti hana hake dambudziko nazvo. Chinondirwadza ndechekuti murume wangu uyu iye haanawo mwana, tingori vegore rimwe chete. Saka handizivi kuti ndodii, ndongomutiza here murume, ndongomurwadzisa, like kungomurwadzisa zvezvo zvekuti haazombofi akanditsvaka zvimwe kuda kana kumubira mari inenge iri mumba oro kungomuitira zvimwe zvinhu zvinomurwadza, because already paFacebook pangu varipo zvavo varume vekutoti vane vana vavo kudhara, because mama vangu vakazongonditi sezvo mwana ari kuramba kuuya wadii kuchingotsvaga zvako munhu agara aine vana vake. Then uyu mukwasha uyu ungomusunungura zvake, nekuti uri kuti munosvikepi mugere muri mose musina vana kudai. Saka mukoma ndo zvacho zvandakaudzwa namama. Saka handizivi kuti zvinoita here kuti ndinge ndichimutiza apa ndinomuda sei. Ndinoti kana ndikafunga nezvayo nyaya iyi kunyange ndiri kubasa ndinosvika pakugara pasi ndichizvibvunza kuti so what is going to happen, what is going to happen to me, why Mwari vakasarudza kundirova neshamu inorwadza kudaro. Dai vakangondipa havo kana mwana 1 at least vozondipanisha zvavo, it was far much better. Mukoma haisi nyore kuti pose paunenge uri vanhu, the first thing that they think when they look at you vanofungidzira kuti une pamuviri, yet iwewe usina nhumbu.
Vedai ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu kune mwanasikana uyo. Hanzi dumbu rangu kubva zvandakabvisa pamuviri rakabva rangoramba rakadaro, rakabva raramba kudzokera pasize, right size. Saka hanzi kana kuine anozivawo condition iyi yandiri kusangana nayo, hanzi this condition yekuti dumbu rako rinenge rakakura zvekuti vanhu vanofungidzira kuti une nhumbu, hanzi zvinokonzerwawo nei uye zvingapedzwa nei, nekuti ndambozama kunwa mishonga yakasiyana siyana but zviri kuramba since hanzi 2015. No mwana, makore mangani iwawo vanhu vagere vose apa. Hanzi murume uyu iyewo haana mwana. Pakaipa zvakangoma hazvo veduwe.